Right, good day, ladies and gentlemen. How are you doing, my fellow Zimbabweans and my fellow Africans, my sisters and my brothers? How are you doing today? Thanks for joining me. And please, if you just join us here on this channel, don't forget to subscribe and turn on the notification bell so that next time when I upload another video, you'll get a notification. So, guys, nasi nyaya ndauya nayo panapa inyaya dzakasiyana dzandoda kuti nditsanangure kwamuri. Then after ndadziunza kwamuri naika ndoda kuzoti tite sezvatinosungoita mazuva ose kuti tinobva tazodiscussa tose mumacomment section kuti zviri kufamba sei, zviri kubva nekupi zvichienda kupi. So guys, we are just 6 days away from 31 March. Rinova day rakanzi ndo day rekuratidzira munyika yedu yeZimbabwe naika, and today was day number 7, but atichariveringita kutoti 6 days away from 31 because 31 it's next week musi weMonday naika kune vanga vasingazivi tingopedza wiki rineri tiri kunobata Monday iyo ndo rinenge riri day rakamakiwa iro richenzi aiwaka ndo day rekuratidzira munyika yedu kuitira kuti vari kutungamira vange vachiita step down pakaipa guys. So nyaya yandoda kuti tibate inyaya yevanhu vakasiyana naika tichiona kuti zviri kubva nekupi zvichienda kupi. Ndivanani vari kutsigira urongwa uhwu hwamusi wa31 ende ndivanani vasiri kutsigira urongwa uhwu hwa31 ende why vasiri kutsigira and ava why vari kutsigira naika. So regai nditange nemunhu nevanhu veopposition vanosapota maopposition party vasiri veZANU-PF naika. So kuma opposition tine vanhu vakaita sana madzibaba veshanduko vari kutopusha zvokudaro zvokutoti vari kusimbisa urongwa uhwu hwekuti musi wa31 ngatipinde mumastreets. And madzibaba veshanduko vakatombotaura ivo, ndikatomboya nerimwe vhidhiyo ravo panapa ravaitaura vachiti zviri kuitwa naComrade Nyoka Yemabhunu and zviri kuitwa naComrade Geza zvakanaka zvokutodaro zvokuti muri yeZimbabwe, let's just join our hands together tobva tapusha pamwe chete navo naika. And umwe munhu wekuopposition ari kupusha futi ndichibaya ari kupusha futi zvemusi wa31 izvezvi zvokutodaro. I'm going to play his video mubva mazvinzwira mega naika zvaakataura on this video. Takadzingirira tose mugabe sachichimisa somugabe aisi baba balabanga sonke sanqothi blood situmbuisa kumabanga situmbuisa dera kazala masiri abantu bathwele sana zabo ayikwanisa niyo nathi ayinoka ngapho you know what is talking about sasekamisa kafu tunguisa futhi esawenza khonapho sizakwenza futhi noka kufundisa baba Waenza kona lokho abasifundisa khona udishama ukuthi mnganami wakabila ba election watondela ba election hande kuma election akajeta free asaveni bamanye ba election athathileyo angena kusona sakana mumuntu kana usingabi mawungafuni zokamutha zviya kona tshana kwenzana ngakufundisa ngokufundisa izosuka. Yeah, so mazvionera mega kuti Chibaya ndo umwe wavanhu vari kuopposition ari kutotsigira urongwa hwo zvokudaro, even though Nelson Chamisa vakati ineni pari zvino my door is open kune avo vanenge vachida kuti vandi approach panyaya dzekuita rebuild up the nation, but kutaura kwavaita ipapo it looks like vasati vane munhu wakava approacha panhau dzenyaya idzi naika, but ameno kuti zviri kufamba sei because vamwe vavo vakaita sana Chibaya vanana madzibaba veshanduko vari kutotsigira urongwa uhwu naika. I think ndo vanhu vekuopposition vandandinavo mukati mezuva ranhasi vane maupdates avo ari recently, handisi kuda kundinyanya kupa zvinhu zvakudharadhara naika. So next ngatibate nyaya yevari kufamba neurongwa uhwu maZANU-PF members vanova vana Comrade Geza vana Comrade Nyoka Yemabhunu. Vaviri ava ndabva kutaura Comrade Geza naComrade Nyoka Yemabhunu hapana recently update yavati vapa pari zvino naika, because vakati pari zvino takuwanza action hatichawanzi kungotaura. So takangomirira kuti anytime pavanenge vakandawo update tichange tichikuzivisai kana nguva yacho yakwana naika. Tina Sevia Kasukuwere ndeumwe futi wavamwe ari kutsigira urongwa uhwu vana Utamzembi, but so far hatina maupdates atati tawana from them. Munhu ane update yatawana so far ndi Godfrey Tsenengamu ane post rake rakaposta nhasi paTwitter aenda akanoisa picture
Vice President Chiwenga achibva anyora pamusoro paro svikai, Zimbabwe deserves the general. This ED thing is just a joke and no one still likes him. Vamunangagwa zviri nane muende zvenyu kufamu kunorima. Izvi zvekutonga nyika kuti ruzhinji rufare mazvitadza and muchazvionera musi wa31 hatichada. Yeah, pakaipa guys, and rabva ralikewo nana Save akasukuere cheche nevanhu vakati wandei vari like post iroro. Then I have this video randiri kuda kungoti ndikudzosei kumashure bijana. They created parallel structures, meaning to say ZANU-PF yakadhamba because you want to ZANU-PF Lacoste. They created Marrakesh. They created Young Women for ED. They created Men Believe ED. They created Mawidi for ED. They created Magure for ED. Those are his now personal structures. He ran very loyal for Ari, not with the organization itself. So we are saying, Nachiligo, Muzanu-PF, Nachiligo Lacoste, please, the home is now there. You are welcome. So this video kutsanangura kwanga uchiita mutauri anga achitaura apa ari kutaura iye achiti makazvisarudzira side rekuenda because muri ZANU-PF Lacoste. So now it looks like kwane vanenge vachiti ava ndo veZANU-PF Lacoste vanova vari ngatiti ndo vari kufamba nevision 2030 naika, then ZANU-PF chaiyo toti ndiyo iri kutsigira urongwa hwemusi wa31 hwemusi wa31 March naika, ndo kutaura kwazviri kuitwa mukanyatsa kuteerera kuti video riri kureva kuti chii naika. Then last video randiri kuda kuti tibate video ratungwarara ndo umwe wevanhu vari kusapota 2030 vision zvokutodaro naika, and ane video rake riri kutenderera ratanga kutenderera nhasi pasocial media, iro ranga achitaura iro achiti tiri kunzwa Comrade Geza neshamwari dzavo dzekusouth Africa vari kubuda vachitaura tunyaya twavo paWhatsApp nepatumavideo zvinoreva kuti they are not even taking this movement serious, but kutaura kwavari kuita kwekuti hanzi vane tunyaya twavo twavari kutaura paWhatsApp nepatumavideo. It looks like havasi kutora nyaya idzi serious zvokutodaro naika. So I'm going to play his video achitaura zvaanga achitaura. Yeah, pakaipa guys, ndo nyaya yandangoti ndoye nayo kwamuri nhasi all these videos and the player ndikambozama kudzinareta kuti tione kuti zvakamira sei, ndichizama kudzipatsanura but here is the now ndakusiyira mukana uyu kwamuri kuti tuone kuti zvakamira sei naika, muzamewo kumbobata nyaya idzi, tikadzibata tiri pamwe chete toona kuti zvakamira sei. But good luck guys, kwamuri ikoko tongoti rambai muchiropafadzwa naMwari pane zvese zvamunochema nezvamunoshuva naika, dai Mwari vasadzikisa zvishuvo zvese zvemwoyo yenyu. Thank you so much. I'm signing out.